Ngatimbotara nenyaya yaStana naWinky D. Unoziva kuti chika nyaya iyoyo yangondinakidza wangu. Zvakaitika ndezvekuti pakaitika garamba iyoyo 1, pakaitika garamba iyoyo 2, pakaitika garamba iyoyo 3, handisika yakainge iri powered by Profit Passion Java. Saka zvakaitika ndezvekuti pagaramba iyoyo, pamagaramba iyoyo yakaitwa iyoyo 2 yacho pakauya munhu anonzi Winky D. Handisika mukoma Winky D vakauya vakafambisa maviews pamapage akawanda akasiyana-siyana akasvika kuma 14,000. Handisika pane like ndinombotara hangu specific one of the pages, I think is Zim Celebs official, ranga rakanzi 14,000. Then pagaramba iwe 3 maviews akabva auya bva achienda kusvika unoenda pana 17,000 or something like that. So pane vanhu vangu vachitaura vachitanzi muri kuona here kuti mudharadziva imbada, ende mutauro wangu wachita zvazvinenge zvachinzi like kuda kunenge kuda kuzodai so of which manje isusu tinoti isusu we can't do that and we should not do that. Kuti tinoda kutraya kukombera mudharadziva naWinky D the kafa. We can't do that, we shouldn't do that. But manhamba akakwira. But inini manjeka ndine question 1. Handisika toda tinyatsotaurana pasina kana zvekuda kuti unomva watanga kungondituka usati wanzwisisa zvandoda kubvunza. Handisi kunzwisisa. Ndoda kuti nditi inini chiri kuitika, can you really say kuti Winky D like kuti anzani Stana anopfuura Winky D pamaviews? Can you really say that? Because unoziva kuti chika pane zvinhu zvinoitika, pane zvinhu zvinodetermina zvakawanda zvakaitika musuru. Handisika first of all, remember these are 2 different days. That's number 1. Handisika number 2, musi wakaita garamba iyoyo 1 nemusi wakaita garamba iyoyo 2 ne3, even chero pachazoitwa 4 kana 5 kana 6 kana whatever paicharamba ichienda pacho, you need to understand one thing. Mapages iwaya ese zvawo, mafollowers avanga vainawo musi wekutanga nemusi wechi2 nemusi wechi3, because paroita maweek mafollowers anenge asiyana. That's number 1. Handisika. And also number 2, pane inonzi ine apa pazvinhu zvatiri atori mafactor. Handisika. Ukatovabvunza vanhu vacho vanotokudza kuti aya mapage rangu ranga ane malikes nemafollowers akati, pa2 anga ane akati, pa3 anga ane akati, just like any other page, any other person, any other you grow. Handisika. Saka the hype yakaitwa pagaramba iwe 3 also inogona ngene role yakaplaya. Unoziva kuti tiri kutaura izvi because we discussed it with other people and this is what they were saying. They were just sharing their views. You can also tell me your views. Kuti pagaramba iwe 3 pari kunzi vanhu vanga vasingazive kuti ndiani achauya, because pa2 pakatoanaunza pachayanhingira. Handisika. Then pa3 pakabva pazonzi unoziva kuti chika because Profit Passion wanga achitaura kuti Winky D atovharisa akakiya magedhi, saka makinda vandarasa hatichadzoki. But vanhu vakazoti please musada vanhu bva vadzoka. Handisika. Profit vakandana notora maki ndobva vatoti ndichapa munhu 20 grand. So this was now a different story altogether. Pakanzi vachapiwa vanhu 20,000 rand, which is almost $1,000. Kwete almost, it's more than $1,000. Handisika. Saka vakabva vati ndichakupai 20,000 rand pamunhu anenge agona kugesa. Saka vanhu vakatofunga kuti saka iko zvinovers kuchadzoka Winky D, and also we might get Ja Praiser, or vanhu vaitofunga kuti anenge ari one of the biggest, like biggest artists in Zimbabwe. Zvekuti paiitwa tumwe tumapose twainzi biggest artists in Zimbabwe, top 5 top 10 chichichi, vanhu vaitofungidzira kuti kana paine inonzi top 10 yacho kana top 5 ndoichauya. Handisika. But chakaitika ndechekuti pakauya vanhu vakawanda vakasiyana-siyana, vanhu ari random, including ana Van Choga vakauya ipapo. Ende vanhu vaigona kunge vaisafungidzira kuti vanhu vakaita sana Van Choga vachaya, because Van Choga achiri artist achiri kutanga kuti unyatsotanga kuzikanwa iko zvinhu. So we can't even compare him nana mukoma Winky D, because vana Winky D vane makore vachichimhanya. Handikuzvibata. Saka iyoyo hype iyoyo yakatoita kuti vanhu vatanga kuti toda kuona, because chaitika ndecheti paiti pakaplaya munhu achipedza kuimba, achipedza kupefoma, next munhu anenge asingazikanwa nzi ndiani. Unlike the first time fighting, kana vachitozikanwa nzi kurikaningi. Handisi. So I think it will be unfair to try to compare my views akawanikwa pana Winky D neakawanikwa pana Stana. That's what I think. I think it's unfair to do that. You can always tell me what you think about this issue, but this is what I think. Because I'm telling you, munhu achanga achizoita futi pa next garamba iwe, maviews achawedzera zvakanyanya. Why? Because also vanhu vari kuramba vachingota nezva, it's like it's becoming a household
thing. Everybody is talking about how Garambaiwe. So you're going to be seeing Muswe Wednesday by Garambaiwe 3 yacho. You're going to be surprised with and sometimes it might be an issue because the views will be higher because my pages are 1, 2, the hype inenge yagadzirwa iri kuita kuti vanhu vawane of more views. So this is what is happening. I'd like to hear what you guys think about this one, and I will see you in the next video.